Right, tinokutambira zvekare. Welcome once again. Pane chino chirongwa uyezve pane dzinonguva pane chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Muchirongwa chedu chanhasi unoyu tine nyaya yatakambobata mune chino chirongwa, nyaya yemudzimai anonzi iye kana kuti ainzi kana tatichaziva kuti anotombonzani, akauya pano achindi anonzi Chantel Hlachwayo, achitaura iye kuti inini ndakaroyewa nasekuru mushure mekunge ndaramba kunorodzwa, ndiri mwana mudiki, uyezve ndakazotiza zvakasakisa kuti ndikurire mumastreets kubva kuChipinge ndikagara kwaMutare, achiti akabva azogara muHarare. Akugara muHarare anoti pane vana vamainini, munin'ina wamai vake, achiti amai vake vakafa ari mudiki, vakatizwa amai vakaenda anzi vakaenda kuMozambique vachinotsvaga basa, vana kuzodzoka, saka akazotumirwa vana ivavo kuti achengete. Asi mushure mekunge auya pane chino chirongwa takuchizoita ongororo, ndopatakazoona kuti aitonyepa. Vana ava vakatenge vatorwa kuvabereki vavo kuChipinge, vanyeperwa vachinzi kwaita dhona rinochengeta vana uyezve nekuvadzidzisa. Takazowanawo mukana zvekare wokudaidza vabereki vevana ivavo kubva kuChipinge vachitaurwa kuti kubva vana zvavakauya tatisingatenderwe kuti tiuye kuno, tainzi kwavari kugara kubvumidzwe kuti muye kuzovaona, asi vana varipo, vamwe vachimbopota vachitumirwa mapikicha nezvimwewo zvakadaro. Izvo zvakazosakisa kuti tirambe tichiongorora vachibva vazosungwa. Musikana uyu pakauya pano vaiti ndo amai guru vake vakamutumira vana kubva kuChipinge, zvakazobuda kuti ndo amai vake chaivo vakamubereka, vakasungwa vese vari vaviri, sekuti vamwe vana vaibva kuChipinge uku vainotorwa naguku ivavo vachiuya vachipa musikana uyu. Musikana uyu aizoshandisa vana ava kupema mumastreets emuguta reHarare, uyezve iko zvino kwakuchizobuda nyaya dzinotyisa dzaiitika kuvana ava. Nhasi unoyu ndine vamwe vevana vakashandiswa zvisina kunaka uye vachiitiswa zvimwe zvinhu zvisina kururama panguva yavaigara nemudzimai uyu anonzi Chantel. Nhasi Chantel pamwe chete kana mai vake vadzoka kumatare edzimhosva, apa vari mushishi rekuda kuti vapiwe kana kuti vari kuapulaira bail, vachiti varikuda kuti vange vachizotongwa vachibva kumba. Pavakazosungwa vairoja mumusha weWaterfalls, amai vaigara kwavo, iye Chantel airenda full house maigara nevana ava. Saka ndo nyaya toda kuti tinzwisise, pane zvinotyisa zvaisanganikwa izvo nevana ava. Right, ndine musikana wandinaye, regai ndimupe zita rekuti iye Pretty. Wakadi hako Pretty? Handiti ka? Alright, uri sei upenyu shama? Upenyu ribhoma. Handiti ka? Right, regai mukomana ndikuti Blessed, handi? Wakadi hako Blessed? Ini ndiri bhoma. Handiti? Yeah. Nice one. Okay. I think for the sake of kuti vana vange vachizokwanisa kuendera mberi neupenyu, hatisi kuzoshandisa mazita avo chaiwo chaiwo. Handitika. Right. Right. Imimi ndimi mainzi muri matwins, handiti? Ndokumire usvebere mberi Pretty, unyatsotaura, handitika padhuze neicho cheche. Right. Muchaziva here kuti imimi makazotanga kugara naChantel sei makauya muchibva kupirika? Nditange naPretty, tarisa kuno. Isusu takauya chibva kumusha. But patakauya takasvikira kuDesert. Kwakunani? Kwanga isusu patasvika kwenzi kuna mama here, but ndinoziva tangosvika but taigara mu1 room. Ndoraigara. Saka patasvika baba nemumwe musikana
ainzi Alright, okay. Tsataurira musikana iye waigara naye sataiti kugara tese mu1 room ndobva tagara kwemamwedzi mashoma tobva tabva mamuri vangani vana tanga tati vana 5 chiverenga navo tanga tava 6. Alright. Saka patagara ikoko kuwadzana tabva kuwadzana but petakabva kuwadzana vakasvika patasvika vanga vachiti tiri kuenda kuchikoro inini chienda kuchikoro saka takagara nenge zvemaweeks tikati kuchikoro kwacho hatiri kuenda here zvikanzi tichaenda ndokubva vatiti ndobva vazoti rega ndibude nana Bruno tinotsvaga nzvimbo yako murunodzidza mutauni onana blessed and vochobva vati ndobva vabuda pavakabuda takatoswera the whole day muchiti munaenda unotsvaga nzvimbo but inana kuzoti chii changa vanga varongongoti vangonotengesa saka patakazobuda pavakadzoka ndobva tichi nzvimbo taiwana angaenda kunotengesa ndiani brothers angu iye nemamo vacho ini ndakasara ndaitofunga kuti maybe vachakunozodzoka tigadzira zvinhu zvechikoro ndobva tanzi tadi tanotsvaga nzvimbo taiwana saka pavatatsvaga taiwana takatobva tatopedza wiki iroro tisina kuenda the next week ndo pakanzi handekwi takuenda kuchikoro chikoro chedu changa chiri quarter forth kumheri kumutamba saka patasvika ndakatoona kuti izvi zvitori zvinyowani banenge wanga vasinadi kutsvaga chikoro chacho ndobva tatofamba kwelong distance tichifamba ndobva tazosvika saka pavakazotanga kutaura nemuridzi wechikoro vachinzi vakambopadzidza mabrothers vanga kugara vari ikoko ndobva pavati vanga vakambopadzidza uchobva vazobva ndobva tototanga kutaura kuti ndafunga kuti vadi vadzoke sezvangoita mari yatoomera saka zvangandinetse ndikati izvavanga vachiti takawana nzvimbo ini izvo zvautanga kutaura dzimwe nyaya dzekutanga panyowani ndobva totanga kutaridza maklasi tanga tatoenda ipapo kumaklasi ndobva tatoenda but kuchikoro kwacho kwanga ungori kuenda ndogona kuenda nhasi mandi dero wiki dhati pandakaenda ipapo taenda iri mandi ndobva tabva mandi Tuesday Wednesday Thursday Friday atinoenda kuchikoro apa mamuri kugara kudziva raseko ndobva tagara maiuya nei taishandisa matransport takatotanga tichitoenda inini nemusikana kalito sister kadiki ndobva taienda apo naapo chingoti tikangobutinga taienda apo kana kuti ka1 kana ka2 pamwe mainge muri kupi pamwe sometimes taiti tainga tichitoswera chitotengesa mama totanga kutengesa ivo vaiti muri kutengesera chii vaiti totengesa ini anombonyatsa zvibvunza because pekutanga andatanga ndisikatengesi ndatanga ndiri ndichingogarawo sepangwa pavaigara but patakazonoenda mazuva acho achingofamba ndakatanga chingonzi zvotengesera musaidi memota zvese ndozvenaenda kuitira ndichitengesa ndobva ndatotanga kutogona kutoendeswa pakati pakupinda mukati memota meme mupasenda ndatotanga kutogona ndaenda kutotanga kutotengesa but patakabva tigare tiri kudz ndobva tabvako tobva tazoenda kuwater force patakasvika water force ndizvozvo patakasvika takataenda kuchikoro but kwete waiti unoti apa ndiri kuenda kuchikoro but zvakangofanana taingoenda apo kana watoenda zaroro waienda kuchikoro makuseni waenda kuchikoro makuseni kandika mabrothers ayo vakazotera kuzonotsvagira futi nzvimbo ipapo vaibuda na10 kuseni pasina chambodzidzwa wozobuda isusu taigona kuzonzi na1 paunobva na1 ipapo kana patotengwa kana paiswa chikafu munoma tonotengerwa zvimwe chingwa 1 chezvemadhola 14 ndopamunochiwana motodya muchifamba matakura chistafi muchienda kupi kunotengesa chidzoka apa how old were you tandiri ipapo tari grade 6 vanga ri mashure kadi kanga ri grade 3 kamwe kari cd
taitoenda tese. Pamunosvika kunotengesa kwaka ivo vanga vachirudzidza mutauni. Ndobva waitosvika munosvika mutengesa uzoti pamuri kutengesa yanga ari kupi ipo pekutanga pavanotengesa ngo vari muklasi anenge ari muklasi ozouya but mari yacho inonga ichitengeswa ndo inobhadharaswa sufizi yavo iko yedu vanga vakakumbira zvotaura zvonzi tive mahara zvazvo zvounzi tokunga tichienda sa pakazopedza pakazopedza taura pakazopedza patasvika unotengesa paive ndobva vatanga kuti kana une mari shoma waitupa kana kuti mosvika kumba uchirohwa kuti wawirei nemari shoma hauna mari yauri kuti mari shoma imari kana ukinga utorine $5 yakatonyanya kuwandira kana utorine $5 itori shoma ufana utosvika kana 20-25 ikoko mese muri 5 1 aiwa each munhu anofanira kunga ne25 even netudiki munhu wese afanira kunga ane mari yakawanda noti kana itori 5 ungotori pakaoma kuti utonzi utori ne$5 apo nongononoka kusvika especially mamande kwanga usina na mari kana uchingoshingirira ora mari iyi muri kuiwana nei muri kutengesa urifanira kutengesa zvinhu zvauri kutengesa ndo parifanira kubva mari iyo kana ukatonzi wapiwa mari iyoyo ukapiwa mari iwo hachasina na mari yekuti iwe yako unobata chero waipiwa mahara waitoisa pamari iyo wotaudzwa kuti ndapiwa mari ende hapana iyo hapana yako unonga uchingogara nemari yacho vanonga vachigara nemari yacho zvese okay saka muri kuti kuma-20 munhu wese even nekadiki movapa mari maibva maibuda mutauni ngwe zvokuma-19 usiku masvika kumba muri kusvika muchibika tisvika kumba tosvika tisinobika zvoti mutauni vanongosikani zvetsvina zvina wobva wanzi munosvika nekuvaitisira mvura inodziya mupoto maisa mvura uchaitakura unoisa mubedroom mvura yavo ivo votanga vochizvigeza vapedza vaigezera mubedroom papasina bathroom here avanga vasikatoendi mumabathroom vaitogezera mumba asi mabathroom aripo even netoilet vaitotora mubhaketi vaita sei vaitora mubhaketi airasa nde sometimes vatonzi tora wovhara wobata woenda norasa imimi ndimairasiswa kwose yanga singaende mutoilet mutoilet kanga kari kashoma konzi vaenda mutoilet apo naapo allright mabhoilisa mvura ageza apedza kugeza imi makubika aiwa wapedza kugeza iwe uchada kuzvisira yako kuti ugeze uchinja hembe dzako wachinja hembe dzako wochitanga wochizotanga kuzobika ukatongononoka kana vati nhasi tumboita zvechingwa but chingwa waingodya zvo nhasi mangosevedzera mudumbu apa makaneta taneta wobva wanzi ndobva tanzi taburuka tapa chikafu chacho ndobva vaidya first thing kutanga wavapa iwo voguta wavapa iwo kuti vadye vaguta imimi hamubvumidze kudya yasati azviite kuti mudye ivo vasati vadya momira makavatarisa momira vachidya vakamboda kuti maybe vanonga vasazvimaza iwo vakuzoti wabika zvinoshata ipapo kana wapinzi uri kubika zvinoshata haufi kujeza iroro apa waneta haupani chaunonga uchibata wapedza wodya unonga uchitukwa chingondirohwa kana tutura shamo yekuti nzo watobika zvisizvi wopedza vapedza kudya ipapo wotanga warara imi chapiwa kanguva yakakonzi mudye paunoti ndapinda mugumbezi ndakuti ndirare havashai chekuti vataure unogona kumutsa ukuzoti yondimasaji makumbo angu right muri kurara musembedroom isusu girls ka girls mairara navo boys vachirara kwavo right uchangorara wapedza kubika wapedza kuita anzi uya mundimasaji ndomasaja munhu zvezve tatomasaja taiwa masaja ponoti ndapedzawo vanokuzora sezvaita wadzoka wonzi worara iyo munhu anonga aswera asina chaanonga achiita ka
wonzi maybe wamuka ukuzoti musoro wangu uri kuvava ukangoita kakuignore mangwana unomuka uchirova munhu unonge usina kurara saka unonge uchingondiignore kana 3-4 dzakwana vanongokudza kuti mumba makatsvaira hamusati andika muka mototangira ipapo na4 iweyo mototanga kutoita basa kana ndapedza inini patakadaro tabva ndopandabva nditi chikoro vandiregedzisa kuenda chikoro zve3rd term kuhanzinda vanongofoma kanyaya kako kuti unongongonzi waita mistake especially grade 6 anononga chinonoka kubva kumba zvinzi unonga uchitamba saka hauchaendi kuchikoro ndatobva ndakatoregedzwa kutoenda 3rd term handinotomboinzwisisa apa imwe second handina kana unzwa nefirst yasina 3rd term kutopedza ndisikaendi kuchikoro ndichingoenda unotengesa ndichimira vanonga vachibuda na10 chinotengesa ndobva pandakagara pategara ipapo ndabva ndatanga kubvunza kuti ko hausikuenda neko chikoro ndaingodaira kuti ndichaenda but zvaindibata munhu pategara mba imomo sapa ndobva vatiti ndopavaita bata pavaivhara madhoo wokiya wobva budisa zvidiki izvi ndobva vaisa inini nebrother ndobva tanga ndopata vaititi tirare tese mira wati vaita sei ipapo ndopatirare mese ivo akatarisa vachitora vhidhiyo zvoti taizviita 3 days but pahembe dzangu dzedzea iwewe nehanzvadzi yako zvechinzi muzviitire amene waingoda kuti pawainyebera vanhu vachiti hanzi takashayikirwa navabereki vatakaabusa nanasekuru vaida kuti paunozotirega tazoti vana havana kuti kuabusa chichi zviro zvazobuda zviri correct saka kuti pave neumbo nai blessed ndizvo aichokwadi hanzi ndava nditoziva kuti kwawaizviita wati for 3 days but ipapo pa3 days dzakakumbokwana tiri mumba yataigara iyoyo pahembe dzangu idzodzo ndoti ndivo vaidziwacha vaigona kumukira makusenseni vonowacha hembe dzadzea ini paunopedza dzavo vasati vawacha vakuya nishamo mugoti morohwa makarara munoti ndite basa ndishoti avanombomuka hapana basa raitwa ndinichenuchira mvura kumugodhi ndichidira ndiwache futi dzangu chete ndozavawacha zvaitondinetsa right pane pamataura kuti maimboendeswawo kung'anga aye zveshuwa izvo takatotika tichiri kutotanga kusvika right mere timbonza blessed ndizvo chokwadi maita sei wakatanga kuti tora ungati wakatanga maprofita wangati handi kumaprofita saka maisvika ikoko muchinzichi taisvika kuna profita kuna musataura mazita emaprofita tikasvika kumaprofita kwekwe wanga tichigara padare saka isusu tainzi tinotema zvimashizha kupi kumaprofita kwacho kumaprofita kwacho saka iwo hatisuziva nyaya dzowaisara uchitaura manje isusu taizongonzi nokora itsoka taitonokurwa tsoka dzenyu mimi tsoka dzedu isusu kuti dzichiiswa muhari dzichitoiswa muhari mese tese maenda vana mese tese vana taienda right dzainoiswa muhari kuti zviite sei tinoziva zviite sei mashizha aya ainyorwa hanzi vanhu vanoda kubatsirai vese ndo vainyorwa imomo vonokwidibirwa hanzi kudziva vanhu vaida kukubatsirai sei sekuti sezvakaita rama muchechi ka ando vakatibatsira kuti pachikafu kutibhadhira mafizi saka ndo vanhu vaita sei vaidiwa vainyorwa mazita ainyorwa mazita pachipepa chemuchakata pashizha remuchakata hanzi ichinokwidibirwa tichipiwa mahuku zvakawanda wanda ichikwidibirwa kuti zviite seko kuti vatibatsire wokuti varamba vachikubatsira alright saka tanga tagopa mahuku saka
ameno kuti vakanetsana kudini nemukadzi wasekuru wavo. Saka weiyo mpostori wasekuru wavo hatori kumusha izvezvi. Alright. Saka wanetsana kudaro iye Chantel anga akuda kuita sei kuno zvekutora glass kuti uone munhu usikadi kuona so. Saka iye anga achida kutora tsono kubaya mukadzi wasekuru. But mukadzi wasekuru ndokuramba haana kutombobuda paglass ipapo. Paglass pacho paitobuda vanhu. Eya. Makaroona imimi? Haiso hatina kuroona. Maingonzwa kuti akataura panobuda munhu paglass. Obva kana achida kutomuuraya anga akatobatwa tsono. Toti hanzi aitobva atomubaya obva otofira ipapo. Saka mukadzi wasekuru haana kubuda paglass. Mukadzi wasekuru haana kubuda but akazoita kuti abatwe cancer neBP. Izvozvi ndo yakutorwara nayo. Aiyo. Saka vakataura kuti munhu arifanira kubatwa necancer neBP. Kumaprofita ikoko. Zviriwo here. Yo. Right. Uku kumaprofita kokung'anga. Ndikasofamba nepatairasira. Alright, okay. Alright, taura. Uyu pataigara patanga tiri papo pausha pamba pekutanga. Isusu apesa vachitivhunza. Saka paungonoti ava vari kutanga vachitivhunza zvine mubvunza ndika. Ndobva imba maishe here kamaigara mega? Taigara aiwa tanga tichisikashei. Maigara mega? Then pekutanga tagara timu 4. Saka panzi parida kunzi toda kuti titame pari kubhohwa chichangobvunza zvisina basa. Ndobva tabviswa papo. Ndobva taendeswa ku 2 rooms. Pavaitsvaga vakabva vashaya but after tapinda tabhadhara yemu2 rooms iyaye. Ndobva yazonzi madima auya. Zvaramba ndika. Ndobva tazoga patasvika imomo ndo patatanga kuraswa futi again. Kuita sei? Kurara tese futi. Tiri momo mumbayo. Ndimi mega mainzarwe here kana kuti vana vese? Aiwa vana vaitogona kutobudiswa even vaitoshamisa kuti tiri kubvumidzwa noti. Aiwa ndiroti mimi murito. Vamwe vana havana kuitwa izvozvo. Vaitobudiswa vachitonzi vaende vatinotamba. Ndobva tagara ipapo pamba. Alright. Pari kukuitisai kuti mudaro iye ingachiti chii zvaifamba sei aiti chii? Iwo aingoramba wakanyarara waingotora video. But iwo vaiti hanzi chavari kuda kuti vafambise chii zvinhu zvavo zviite kunyebera sekuru. Saka vaiti zviri kuitirwa kuti pachanzi takamboendesa kuidhithi. Saka munozwa kuti vanotesta vana zvekutesta. Vonoti hazvisiri izvo. Vakuona kuti hazvisiri izvo. Saka kuvedu kuti pese munhu panotibatsira wobva umunzwa kuti vakarepwa chichi. Hey. Saka paita kuti paite umbo. Yeah. Ndobva tabva pamba ipo patakabva hatina kuzobva zvekuvaudza zvozvoti makaita basa takuenda. Vakabuda zvokuenda kuchechi zvezve. Ndobva waenda kuchechi ndobva tazonogara kumwe kumba so. Nechekuzasi kwacho. Vatoshamisika ukati ko vabuda. Vana vabuda noti vanga vakangodza sesemu kuti vabereki vedu vakashaya chichiti chamachauziye zvefamily. Vakashaya kuti ko vana tinochengeta vatakagara navo zvakutinetsa kuti vanobuda vega ipapo vanongobuda obva waenda. Ndobva tapata tichigara ikoko kumwe kwatanda kugara. Saka mumwe mukadzi wacho ndeyagara achinetsana nawo. Nezvavaita vaita kanhu kane utsinye zvezve zvoti kana kuchipisa zvazve vaichengeta huku. Kana kuchipisa vaitimutsa usiku na 3 kana na 2 tochera mvura yese mugodhi yopera. Pawachamuka wachiti isusu vada vanodira mvura yekupa huku. Especially muna Juni dzoda mvura yakawanda ndika. Vona mugodhi hamusisina chinhu. Vakutanga unetsana wobvunza ko nhai Shante kwaitei sei wabvisire mvura. Ndobva wati meda kuti tizonei. Apa mumba muno makazara nemadhiramu, madhishi, mabhaketi, zvigubhu zvakazara nemvura.
asapedzerwa nomvura mugodhi. Ndobva tatonetsana paye. Saka patenda maprofita paya. Patenda maprofita ndopa wakati vatata gara tagara. Mukadzi yedu tombotiti vaida kuti vamutumire gudo. Aida kutumirwa gudo nde. Mukadzi wa landlord. Wakanetsana. Ndobva tatora ndobva idero takati apa zvese zvaitwa muripo. First thing vatata takatoenda kuEpworth. Mheno kupi kuna vamwe sekuru vanobatsira. Ndobva taenda kuEpworth kwacho takatoenda tese. Ndobva takwira makombi tasvika. Sasa sekuru vakatibatsira vakataura kuti toda kuti zvinhu zvedu zviite tiwane mari tibatsira chii. Saka vabva vatipa umwe mudzi sodza kuti tikafamba tisati tauya takaisa muchinhu mukano zvese zvatinotaura munozvibvuma. Patinotaura zvese even chero zvisho kunyeba chero chizvichi munozvibvuma. Ndobva tatanga kufamba chingodya izvozvo. Pekutanga saka mese maitopiwa mese muri 5. Even netudiki tese aitonzi munhu wese ngaise mudzi mukana. Saka mune muchitaura kuti chiko chamunenge tobva kuti vabereki wakadi wakashaya chichi obva totobelieve totonzwa tsitsi after ipapo patadaro patabva ikoko kwasekuru vakabva kuti ndoda kupretenda munhu semunhu akuwadza ndichiti ndakuwadza gumbo rangu nasekuru rakatobhandejwa and for sure rakabhandejwa. Ndobva taenda vakangoenda kuendeswa nekuchipatara kunoti kungoita chokwadi. Ani munonzi mukaenda kuchipatara ka mobva manzi pakatyoka enda kuX-ray onzi watyoka gumba racho renga rachinzi rakambokwara here kudhara. Saka kuchipatara ibvanzichi takatoenda kuParktown kuchipatara takatoenda takatota kuti toenda tese takasangana neumwe mukadzi. Ndobva toti ko makaita sei tata akakuwadza ndesekuchichichi. Ndobva atonzirasisa akabva totipusha nechepamberi. Mumwe mukadzi ataigara naye pasaidi naye akabva achitomhanya achitoti nhai shanda aita sei. Ndobva vatomubereka kuti siya takwira makombi iye achinyemba vachinyepedzera. Tasvika kuchipatara maX-ray mozocha vaingoda mari yekuchipatara maiona mari tisiteishanda. Mari ainganayo mari even nemanje ichiriko. Ane mari munhu ane mari namanje abata isi yavo ndedu. Aiwa inenge iri pai iri kupi iri mukumba. Saka patafamba imimirai mari zvekuma mari zvekuma 3000 mari yamaishanda because paishandiwa especially masaturday aya taibva nema200 300 kuroad mustreet. Hanzi munani muna Samora takawira pazuva. Hey ende kana mauya naye muri kupa iyi ko musi wamunouya nemari yakawanda aifara here airega kukuitira every day paishandwa mari yakawanda ori aikutenda here kuti maitei nyaita seko kana makuzoti hapana zvamashanda izvi aitokuzaita hapana zvamashanda ere aibva akuedzanisa nevamwe kuzoti vamwe washanda mari yakati chero zvizvekunyeba okuzoti vamwe washanda mari vatsunda ma100 munoshanda 300 200 mari shoma iyoyi. Saka maibva madi marowa tairowa mairowa nei takatanga tichirohwa nemugoti. Ndobva tabva mugoti tenda machaja aya akarongerwa machaja anenge afaya mamwe anonge asitorina kutotora mutorwadziwa angabva imomo angapinda mairohwa mese tese muri 5 netudiki zvidiki 2 vakazouya ndimanje ava isusu kune kakomana kainzi last then koya kasikana kainzi second kubva from last koya kakomana futi from last ndakavaona vese vavo one anga asipo pane one akadzokera kobva vati inini chi2 then kubva wazonzi iyo vaombe mairowa tabva mugoti nechichaja tobva taendeswa muspoon
yesimbi yayo. Tabva musimbi, tobva tadzoswa pakazoya mboma. Idzi dzanga dzichidambuka dzichidzokorodzwa. Mboma takadziona. Mboma takaona imboma ichiho. Pane matamba takaona. Chinenge mboma so. Pai kamboma kanoka kari ke black kubva karukwa. Yeah. Karukwa pa uyu yacho ipapo. Mobva ukarohwa ipapo ruoko iri rairwadza. Saka patakadzika kumba ikoko ndo pakazonzi pakabuda vachinzi vaendo vanzi vanonzi nagogo vagare ikoko vachinwa mushonga but munhu aingasikana nomushonga. Aipreacher semunhu anorwara but ivo vasingarwari. Alright. Icheni yange iri yechi? Iyi ndeyekusungwa mumaoko. Icheni yamaisungiswa mumaoko? Uri kumashure maoko uri kumashure. Iyi yakasungiswa kabrother kakasipo kakazoendeswa musha. Kakaendeswa musha unosungwa kana wakurowa? Wakurowa. Kana wakurowa unosungwa kuti usabate batude. Kuti usarwise. Yeah, pakaipa. Right, okay, tise pakamera pedu. Yeah. Taitotsvagwa kiye kutokiya. Pacheni. Aiwa yanga hapo. Nge topo. Kiye kutokiya. Kiye kukiya cheni. Cheni. Pane the other one hombe. Hombe pane Pane ka hombe. Yoti waituka iskoda so vaiswa 3 tanga usungwa netambo. Waiswa cheni yekutanga. Wozoiswa ichitumbu. Oro. Apa waisungwa kwenguva yakareba sei? Waisvika kuti Mwari ndofa here. Ndo tofunga kuti denda tozvitora zvangu chi. Ndazviuraya but taizongoshingono kuti regai tisazviurayeko tikazviuraya zvinozoita sei. Ndobva tapamba ipapo pavakanzi vatorwa nagogo vaendeswa kuuzvu. Gogo amai vavo? Gogo anotibatsira. Tatotoona namama vanotibatsira. Gogo vaikubatsirai ezini? Vekuchechi. Oh, alright, okay, alright. Ndobva pakutanga tisati tabatsirwa nagogo ivavo. Takabatsirwa nemumwe mukadzi ndakatomuona futi tatibatsire. Ndaingoshandisa wei yavanga vakatiudzwa kuti tiite iyoyo. Ndobva akazotisiya anoti vakanyeva kuti ndabhadhara mari yeregistration yangu. Alright. Ivo vakabva vasangana nemuridzo wechikoro kusvikanza hapana mari yakabhadhara. Ndobva yakari kuma $40. Imwe chinzi ndiri kuwedzera kuti anyore. But hapana zvandadi zvakaitwa. Ndobva tatonzi ndobva patakazotanga kugara patata pamba ipapo ndobva pakabva kwagogo ikoko vaitonese ndodzoka kumba. Ndobva wadzoka. Indakabasvika ndiri kuchikoro. Ipapo ndaenda pangoto ndatova form 1. Ndobva pandadzoka chikoro ndakasvika ndaingonzwa ndaingokurova. Tachikochi. Ndobva asvika musvikanzi mari yangu yese ndewakaitora inini chinzi ndakaiba. Patakazoziva kuti vada kuti pakaudzwa namama kuti isha akatiba mari ka. Vana mama vachiti arega tireplace mari yatorwa nani? Yabiwa. Ndotokanyeba kuti ndiyo yerendi yakatibiwa. Ndakarohwa zvoti ndakasvika pakuminyuka zvigune izvi. Wakasungwa neche? Ndaisungwa maoko daiso. Necheni? Brother ngonzi donzai uku. Iwo donza uku. Ndorohwa. Varohwa ndanza ndakamuka makuseni vanhu vatombokwanisa kana chikafu chacho vanopi ndakapiwa sadza tisina muriwo ndikanzi dya kuti ndaitise zvekufemera zvoti unotoona dzungu uri pasi wakatasa pasi izvazvo. Ndaenda kutonzwa dzungu ndikati kudonha ndichitonzwa mabaya anopinda unzobaya rinoti rinodzoka mukati dumbu rere rozobuda. Ndobva mangwana kuseni anhu kuendeswa kuchikoro papo ndakanzi hausi kuenda kuchikoro 2 weeks sikaendi kuchikoro. Alright. Saka pandakamuka zvigune zvangu zvakazvimba izvi ndaenda pamugodhi ndainzi wacha everyday hembe dzavo. Ndonzi pamugodhi iwe ndotanga kudhonza tambo but munozoti ndaidhonza ndakapina zvimwe zvigune izvi. Nokuti zvaka ndobva ndatanga kudhonza nezvimwe izvi but tambo yairwadza. Vakabva vatochinja uzvo vabva vachinja tambo yepamugodhi ndobva isakatete mukatini kacho kanga aripo kanga kari kadiki kahombe tambo kari katiki.
uchinzwa kupisa uchidhonza leso. All right. Okay. Yo, ende moyo unoita kuenda kuri. Right. Imi mainzi muri ma-twins. Makatozvibhilieve here kuti muri ma-twins. Saka imi mamusingachatozivi here kuti makabva kumusha sei. Mamusisina idea kuti vabereki venyu ndivanani. Kana option yekuti taisvika pakuachiswa mapenzi emunhu ashandisa here. Ped. Bata. Achengeta mumba. Obvanzi wacha ped. Unotorwacha. Kwanti ped rinopiswa. Rinopiswa kana zvisina unzi musina kuwacha ped rere. Munopisa kana asipeila mapendi. Ndo maiwacha. Ndiwo futi waino mapisa. Right. Mataura zvokuenda ku mapostori. Ko kung'anga nekumanjuzu kwamakaenda zvakafamba sei? Kung'anga nekumanjuzu ndindoziva. Chii chakaite? Patakaenda pekutanga. Patakabva ndiwe wega waende? Ndindaifamba nawo. Vamwe vana vavasingafambi? Hapana chavamboziva. Iwe ndiwaiendeswa ng'anga nekumanjuzu? Kumanjuzu makanoite? Zvakatika pekutanga. Takatanga taenda ndotanga unyanga ndika. Ndobva taenda kung'anga mainoite? Takaenda kuSouthern Park. Ora sataurako kuti maenda kunodini, mainoitwei? Vaida kuti vatumire makudo. Anoenda kunana mama kudzoti ndichengetere vana vangu. Vakati ndindakafa chichi but akasiri chokwadi. Zvoti vantu vakaona izvozvo vachavhunduka. Nokuti vaona chigudo ravo yatichingochema richiita izvozvo. Ndobva taenda ikoko kwatakaenda. Ndobva tadzoka. Ndobva tanzi ndobva bata muzouya. Dhera tainzi tiri kuenda kumaprofita. Ndobva tanzi kuchipatara. Atinozoenda koko wateda kuenda kuti tinotumira gudo. Gudo racho raitumirika iri? Raita seko? Vaya vanonzi vanoisira vanhu ushu. Tumira vanhu nyuchi zvazva. Hakuna zvinhu zvakadaro. Iwe wakariona gudo racho? Tata kunzodhidhera kuti tipinde mune makudo acho ka. Pakutanga ndakamaona but kuzoti tizozviita. Wakaona gudo iwe? Wakariona kupi? Mune kamba. Hapana chonchikisa unopinda wozvo. But pamba pamwe gudo rakangotoro musango akaisa. Kamba. Munopinda mukati. Muzoona mune nyoka, makudo, chichi zvakasiyana-siyana. Zvichiitei? Zvavisingakurumei? Aurumwe. Nezvinhu izvozvo. Yo? All right. Okay. Ko kumanjuzu? Kumanjuzu tikatati tizoenda kumanjuzu ikoko. Takafamba uzvo. Vakatituma tanga taenda kumaprofita. Ndobva mamune mazita. Bhodhoro tanga takabata iroro. Ranga rine mazita. Ana mama. Richida unopwanyira pamaradzano. Saka pekutanga patakafamba ipapo tinawo. Vana mama vari kubatsira vekuchechi. Mazita vaiswa imo. Ore muri kuvaisa kuti vaite sei kuti vafe here ivo vari kubatsira? Vabvume zvese zviri kuitika. Kuti zvamune mada zvamataura vanofanira kuzviita. Right. Patakatanga pekutanga takafambira parodhi iroro. Iroro it's like kumota for zikoko but kunonzi kunogara njuzu. Vanotozikana kana mvura kuna ndobva tafamba ndobva nditi apo panogara njuzu. Zvapanogara njuzu yakatama yakamboenda kumwe kunzvimbo. Ichadzoka. Iwe wakaiona njuzu here? Pekutanga ndina. Ndobva pechitu. Ndobva takadzika vachitopopota. Aipopota ndandishandi. Aipopota kuti che? Vachipopota kuti vanhu vari kuvaka munzvimbo yani yenjuzu hazviitwe izvi zvinoshota vanhu havafaniri kugara imomo chichi. Ndobva rega tipinde takatoenda tichitodii. Saka ndikati rega kanzi yakadzoka. Ndikati alright handei. Ndakatoti handei kutovashingisa ndini ndikati handei. Ndobva tapinda mubako racho. Ibako? Ibako. Kuwaterfalls iko? Ibako but imi hamurioni.
Ora kwakuone. Ima murione but isusu tisaiona. Makapinda mukaita mubaba. Takapinda ndopekutanga tobva tatopinda pekutine takabata takasiya bhodho redu takariwandisa. Rine mazita. Sata ripwanya. Ndobva makazoripwanya. Takatonорipwanya. Saka kana mapwanya vanhu vacho vari kuita zvamuri kudai. The way yacho alright zvakawanda alright. Shamari nguva dzedu. Ya, iwe unototaurisa. Nairega tinzwedu kuna Blessed. Ko iwo Blessed zvimwe panze peizvi. Ko zvekunyanga wakambozvinzwe wakazvione. Kana kuti uyu ndiye aendeka. Kunyanga waienda na Pretty. Ini isusu taingonzi endai munotengesa. Kana kunzi ande kumaprofit. Ndo zvitaingoita. Zvekunyanga Pretty ndiye aienda nawo. Alright. Right, Pretty. Iweweko zvino chiri kukunetsa ndiri kunzwa kunzi pane zvese zvakabatwa zvamakaita uri kutambudzika nemaspiriti wayo. What's happening with you? Pekutanga ndinombonyatsobuda namama zvese. Wanga usina kuvaudza chokwadi? Zvese zvauri kutaura izvi? Zveng'anga zvichi? Nezvekunobata njuzu. Nekumakuwa taimuka usiku. Michena makuwa? Taenda makuwa, takaenda akawanda. Takaenda pane kuti kwete mbudzi yemuno muHarare. Maenda kupi makuwa eko? Pane munozoti tikasvika kuChipinge, ini nditoziva nzvimbo yekungofamba chingosvika panzvimbo ipapo. KuChipinge kwacho maenda ne? Usiku zvavo. Nerusero? Tasika ndichakawanda tienda tiri tu. Nerusero? Muri tu na Shandi? Takaenda kuChipinge. Tikaenda imo muChipinge kumakuwa mamwe nemubako unogara mvura. Nekubulawayo kuKulumani. The way munoti vanhu vari muchechi but tanga tiri muchechi. Alright, Shandi. Iwe ningenda kuti Shandi Pretty. Saka iko zvino chiri kuitika newe. What's happening with you? Understand waita problem yekumanifesta yekuita sei. First ndakatotanga pekutanga pandakatanga kuzvita. Ndakabva kudya. Kumba ndakabva kumasports. Sapekutanga ndakamhanya ndandiri number 2. Ndikata the way ndishinga ndibude ndisiyewo number 1. Nditi number 1. Ndakusvika ndatanga kunzwa dzungu njomba ndangomira ipapo but ndandato soti panapa. Almost. Apo pamberi ndasvika pa ndatobuda. Ndakabva ndatongopera simba njomba ndata last apana chandakawana. Tikati ndabva ndadzoka ndikanza kuwa zvitadza zvakukurirako sei but ndionogona kumhanya. Ndatase ndakatomborara pasi ndikati but ndakatoita naro. Ndati hazvisi kuita handisi kuzorara pasi. Ndiri kuzomhanya futi. Ndobva ndatoti pandakamhanya pechi2 ndikanotora gold. Ndobva ndatanga kuona vanhu 6 vari kumberi kuzvoti muzoti kana uri last unofunga zvokuti kana uri first ukanoti ndasiyiwa unongofunga kuti rega ndingozvisiya zvapera but kwanga usina vanhu. Ndakatomhanya ndikatonopfuura ndobva ndapiwa gold but ndiri kuti ndapiwa gold but kwanga une vanhu 6 kumberi kwangu zvichimhanya stereke. Ndobva ndangoshinga ndakabva ndanyarara. Pana takatobva tahwina that day iroro tobva tadzoka kuchikoro. Alright, it's okay. Saka iko zvino maspirits ari kukunetsa. Uri kumbonzwa here nekuziva zviri kuitika kwauri? Kuti uri kunzi uri kumanifesta zvekumanifesta zve? Ini ndozongonzwa vanhu vakuti apo pandakatouya kumba ndakazongodzwawo nchisvika chikoro chitoudzwa nyaya zvandai nchiita but ini handinga ndisikazvizive. Even kusvika kumba kwacho ndakatoshaya kuti ndasvika sei. Ndatotambura ndasvika sei. Saka umbomuroti here Shandiro? Pechi2 iko zvino izvozvi haumbomuroti here? Izvozvo handichiva roti but pekutanga ndopatakarwisana but tangoti titange kuataka takarwisana pagomo nyaya yekuti angatosungwa takarwisana mugomo. Saka patakarwisana ndakabva tazodonha tese gomo racho ihombe. Ndobva ndamuka ndaita 2 weeks ndichirwa namakombo chiti makombo anga ari kupisa. Pandakazoti izvezvi ndiri kuchikoro ndakatanga kuswera the whole day chivaona vachingouya pekutanga tonga uya bata banga but banga iroro riri kumba.
Banga rakamboya kumboka 3 days rikarara mukabhaketi kumba kwamaigara. Ndobva razoenda vana madzibaba vacho vakatouya vakatotora vakatotipisisa zvimwe zvinhu. Ndobva pechi2 vagona kuuya kwadai so pandavhura laptop takatendesa zvikanzi iwe uri kufumura zvinhu zvangu zvese zvatainga ndakahwandisa nchiti ndakatohwandisa but uri kuzvifumura tiri kunetsana uri kutofa. Ndakatombotanga nchizvishingisa. Okay. Rega ndidzoke kwauri Blessed. Blessed zvimwe zvasarira ndezvipi zvasina kutudza pane zvaiitika? Zvimwe zvasarira ndezvekuti apa sen. Yeah, Blessed is a very quiet one. Pretty ndiye anonyatsorondedzera. Saka imi maitoti isusu titori matwins. Makatozvibelieve? Takatozvibelieve. All right. I know after kwaitika zvese izvi vanhu vazosungwa zvikazodai vana mama venyu vakauya. Amai vakauya vazei? Ndakazongori mumbo mbijena but kwawakavaona? But shuwa yacho. Manetsa. Wanga usina shoti ndiyo? Ko Blessed? Ndasati waziva kana nanhasi chaichana kutobelieve kuti ndiyo. Akanzi aimboenda kumusha uchimbotumwa naShandi achiendesa magrosari kuna mama ndiani? Katamba naye mumedzi dzacho munhu anonyeba. Angaita kunyebera because aiwa kwete iye. Imwe information yatakazonzwa. Hapana. Yeah. Veduweka. Kana takambonzwa zvinoera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa ndonyaya yevana vatinavo pano zvavakabatana nazvo zvavakasangana nazvo mushure mekunge vatorwa kumamisha kwavaigara nevabereki vachinzi vana vawanirwa vanhu vanovachengeta nekuvaita sei nekuvabhadhara mafizi nezvimwewo zvakadaro naShantel namai vake vakasungwa variko kuChikurubi female prison. Nhasi vadzokera kucourt. Pavadzokera kucourt apa vairoja kuWaterfalls. Gogo vaigara kwavo. Kosei gogo wangu vasikagari nemi imimi zvamaigara Full House? Patakaudzana mama taiti ushu gogo ari kumusha. Oi makamanzi gogo ari kumusha? Takatoudzana mama kuti gogo ari kumusha. Makamanzi taura izvozvo? Asi gogo vaigara muWaterfalls? Gogo vakazouya kuWaterfalls. Vakatomboya pekutanga vakadzoka. Vakazouya kunogara zvekugara. Okay. So vanhu madzimai maviri ava Chantel naamai vake akatonyepa akati ndaamai guru amai vangu vakafa asi zvakazobuda kuti ivo vaiti ndaamai guru ndo amai vake nyakubereka. Vadzoka kucourt nhasi uyezve vanzi vanozodzoka mumwedzi waApril. Nyaya iripo varida kuedza kuaplayira bail vakumbira kuti vapiwewo bail vatonge vachibva kumba. Chantel achibva ati iye kuna sekuru vake hanzvadzi yamai vake vanogara muHarare saka ndokwavanogona kuenda kunogara kana matare akavabvumidza kuti vange vachizoya kukoti vachibva kumba asi vazonzi ngavadzoke musi wa17 April ndo pavari kufanira kudzoka kumatare edzimhosva. Ndo zvakasanganikwa nazvo nevana vatinavo munomu mukugarisana kwavaita nemudzimai uyu. Alright. Okay, taurako changuva dzangu dzapera iwo nitaurisei chakutsvagira basa panapo ite mushamarari. Alright, ngatichipedzesa. Uyu inini zvangu paside rangu ndichikumbira kuti vasapiwa bail. Vakapiwa bail munotiurayisa zveshuwa. Even izvezvi kana property yese iri kumba hapana chawo. Nemari iri kumba hapana chawo. Chavangowana kuti shungurudza mari vochengeta but mari hapana yavakashanda kana umbomira kana umbotengesa hapana kana $1 $1 wandi imi ndimaishanda tistaishanda property yese iri mumba. Property yacho amuruti property chigo mune imba macho mukatosvika mutofunga kuti munogara masofa TV makitchen unit zvamaishanda muwardrobe tongoti zvinhu zvese zvemumba tinazvo
saka imi muri kuti zvinhu izvi ndezvenyu ndimi makashanda zvinhu ndezvedu ende tikutozvida hatisombotova nehwani izvo zvaimboenderwa kumishonga kun'anga kumanjuzo munozvida zvei ko kana zvine mhepo zvine mweya ko kungosiyana nazvo kana zvanzi zviri aiwa munonga manyatsa kumupa luxury aitikuwadza saka the way kuti kana zvanzi hazvikupa munhu ngazvipiswe kana uraswa that way yes but chetu kuda isusu mari yedu yakawanda vanayo and izvezvo hausi kumboda kuti vataure chokwadi mari vanayo itori mumba mari iyoyo. Alright, it's okay, it is well. Usho ndine futi hembe yakasungwa iriko kumba yakasungwa ne itori nevhu riswa Gerard White ivhu rakabva kupi kumaprofita ivhu rani rei ivhu ini handichanyatsokuziva ranga rechi but ndoriri kumba yakasungwa kuti zviite sei yakasungirwa zvinhu yaigara yakatanga chinzi igare pamusoro pewadhropu yangu pamusoro panogara hembe dzangu ndobva yazonzi iswe mukati mehembe dzangu inini yeupenyu hwese kuti uite sei hembe kuti ndisunungura because yakaisirwa upenyu hwese kuti chii kuti igare momo upenyu hwese yakadaro ichinzi kuti ite sei ndezvechii imhiko yei ameno mhiko yawangu akataura nemaprofita avo and then ndine futi kabhegi kandaishandisa kuenda kunako kunotengesa kane dzimwe mushonga dzanga dziri mukati but handisi kuchazivi pandakachisa saka maitomira pamarobhotsi mune mabhegi ane mushonga kuitira kuti muwane mari muchimira pamarobhotsi mune mushonga midzi mumukano yekuti vanhu vamataura zvichiita here maitopiwa mari dzacho tatikasvika unotengesa tatotengesa zvo tindogona kusvika inini ndino kuti nditonyatsaupera zvakawanda vakati mabrothers angu akaita nguva vachitukwa chirohwa because of me inini nekuti ndaikanda kufa ndichifamba nawo tichitungamirira tichienda kwese tichatoya zvemari chose zvese ndichinototengesa nange ndikasvika panguva ndekunotengesa 2-3 mabhokisi emalesi malesi mahomba aya anoita $2 ndichitotengesa but iyo haunombozviziva kuti ndo zviri kuitika inini ndindaizviziva pano ndaiudza Pretty nablessed tinotenda nekuya kwamaita dzimwe nyaya kana uchinzwa dzichitaurwa nzi mazita anoiswa mabhodhoro yowe midzi pasi perurimi kanopwanya hari pakazonzai unofunga kuti mastori zvimwe zvinhu ndezvekunotongoita kuti zviite sei kuti zvityise but ndinoda ngokutendai nekuya kwamaita handitika iweweka last time right kekupedzisira iwe unenge une shungu unenge shungu uyu but pekutanga pana mbunzo zveutana mama wabrendo ndaunzai nyaya chinzi ari kuti unzai vana vangu vakangogara tikabva tatinotora bhodhoro tikaisa zita ravo neremurume nerechi rakanokwidibirwa makowa namanjereko vakabva vakanganwa vanhu rimbiya havana kana option yavanoita kana kufona zviri mumbiya zvakakwidibirwa makuva ekupi handitoziva maprofita ndo aipiwa kubva indonezvita even hembe yekabradha pawati maifamba maenda nerusero ireyo makuva ekuchipingi ekubhulawayo maenda nerusero maitosha kuti maenda sei mutosvika alright iribo istabo isusu tabo but mwanangu kadi kunyepera vanhu mimika fana unamata handiti hapana chinokunda kunamata kodza makapindana nadzo kubva muri vana vadikika kusvika nhasi nezvamurusangana nazvo ka zvinotoda kutonamata zvakasimba handiti ka anyway thank you so much for coming through maita henyu nekuya kwamaita ka muchirongwa chino ichi handitika alright it's okay munogona kubuda zvenyu handitika munogona kubuda zvenyu guys ka uye bodonikisi ndo paunonzwa paya zvichinzi
mazita anobva azoiswa pai achibva azodini zvichibva zvazoita sei. Munoziva kana zvichitaurwa nevafundisi tomboti pamwe ari kuitira kuti zvityise kuti vanhu muvhunduke kuti vanhu munamate, asi zvakangoma hazvo. Chiregai pane dzino nguva nditambire Prophet Elijah. Ndiri kuona vauyawo nenhingikini netimu ravo. Prophet makadini? Tinosimba tete makadini. Ndashama nemahora ndanzwa pano neenergy nemwana uyu akaremerwa mwana. So uri nyatsoonoti agara nguva ari mazviri ende uchinyatsoona kuti kwaarika it's not even a big deal. Zviriko here mamukatoona matauriro ari kuita. She needs also counseling because muri kuona kuti focus yake iri paproperty nemari. Ari kutozvida handisi takazvishanda iye chambotaura zvokuti taenda kuchipingi. Saka konzeni yake yanga ifanira kunge iri pakuti izvozvo zvaita kuti abhuruke kuenda kuchipingi izvo ngazvistope before tataura zvemari neini, because the spirit icharamba ichingomita hand. Zvinoperere hakuna isingaperi mukunamata tete, asi iye anofanirwa ku ndopaipa munonzwa scripture izoti the love of man is the root of all evil. Mentality yake ngaibve pafocus yekuti kune zvatakashanda mari zvazodai zvazodai. Remember imari yakatouya in a wrong way. One pfuma ichi yakauya again in a wrong way. Why not cry mwana? But mwana I understand it. Mwana mudiki saka maybe anenge achifunga kuti at least ndo chatagona kubatira pachiri, but first chaichaide kuti anoda her own deliverance yekuti I think munofanira kuzomuteera kuseri kuti anyatsokuudzai kuti aiflya sei, zvaifamba sei, pari kuti taigona kungogaruka takuchipinge tava kupi. So that way iyoye ndo the first stage inoda kuti idhiliwe nayo. Ndo pane nyaya yake hombe ipapo. Anyway, Prophet Elijah kubva ku Mercy World Mount Gilead Church, all night prayer chogugudza prayer mountain kudombo shava. Aiwa takasvika tikazvo ndandiri kutoona zvimwe zvaitika ikokoko muchinamata muchiti vane mazita akaiswa pai, vane chakati akaiswa pai, ngazvipere nhasi. Kana makaona patakapwanya hari papa makaona kuti manifestation yakaitika, I think vanhu vakatanga kudonha vega mukati muya vakawanda. That's a sign izvozvo zvanga achitaura izvozvo zveshuwa kukwidibirwa kuriko kunenge kuchitoitwa vanhu. Ndo yatora ukakwidibirwa uri munhu anonamata. Ndo zvazvaturikura machitaura tete kuti imagine kuti vari kutonzi ndana mufundisi vamwe ana mai vekuchechi apa munenge makatoperera pamunamato onzi apa ndo vari kutochengeta, vari kutobhadhara mafizwa. Prophet mimi mobva makwidibirwa murini life has life no balance. So that is a true sign yekuti munhu unofanira kumachiwa mweya wako pakunamata. Because imagine uri kunzi wakakwidibirwa kureva kuti any decision yauri kuita hausiwo wakufungirwa nezvakaitwa mumbiya. But kana uchinamata kana uchinamata manzwa pane point yataura kuti kune akatodaidzwa aifanira kuapia paglass haana kuapia. That's a true sign yekuti spiritually is either iye munhu iyeye pamweya chaipo pakunamata akasimba or ndezvemumusha mavo zvisikatodi kuti asacrificwe. Because remember tete kune madzinza ekutoti tisiri kutaura the spiritual aspect yako yekunamata iwewe. Kune madzinza ekutoti akatosimbawo spiritually. You cannot use munhu ari kubuda mune a certain muri. Kozongoitawo dzimwe mhuri dzakangojeririka dzongoti pada kurombwa ropa rako rikangodaidzwa you appear quickly. Mafamilies akatosiyana iwayo. Saka uyu is a true sign yekuti is either iye ndiye ari spiritually alert kuzvinhu zvomweya zvokuti akaramba kuapia or zvekwakewo hazvisi kutotendedza kuti aapie. Manje problem vazhinji zvekwako zvezvida kutoti uapie because unoda kutokuparadzawo. Saka you need to be spiritually very very alert.
ndo I think tete makaona ndakafara ndakaona masvika na 6 am muri mugomo muchingona matawo hakuna munhu akarara kuchogugudza, and we just want to thank Zimbabwe. People came in thousands of thousands to attend the program, and waiona shungu dzaiva nevanhu tete kuti vanhu vari kuda kutsvaga chiso chaMwari, and by public demand 29 May it's a big program again where we are going for our answered prayers kuchogugudza prayer mountain, and this time another all night prayer 29 May nekuda kwenzara ine vanhu yekunamata tete takati ngatidzokere, and this time around I think tichameka short mabuses anenge akawanda so ngatiuye ine uwandu hwedu, nguva yatokwana yekutsvaga chiso chaMwari. But the akasvika kuma 9 usiku achingotakura, mabhazi akasvika kuma 9 tete achingotakura, and you could see the hunger yaiva nevanhu from Mascate. I think akatanga kutakura kuma, was it around 12 pamakasvika kusvika na 9 mabhazi achingoenda achinomimiswa ukoko, vanhu vachingouya. That's a true sign yekuti vanhu vane nzara nechiso chaMwari. We are believing God kuti by end of April ino we will make sure kuti maybe tangosecure 100 buses towards Mswa 29 so that vanhu vauye neuwandu hwavo, and we are offering again free transport kubva maHarare. Don't worry about transport as you are coming from Harare kuenda ku Prayer Mountain. We are going to offer free transport, and ngatiuye ine mhuri dzedu, nguva yatokwana nazvino yakwana yekuti vanomunamata ngavamunamate mweya nemushokwadi. But tete, the good news is Cape Town, I think pama followers edu on our even Facebook page, even lives at Nature Name, we have realized that Cape Town in a hunger more than any other area. I'm yet to be corrected maybe in comment section. So Cape Town Muswa 24 April tinenge tiri ku Cape Town pa number 7 Strand Road, Bellevue. That oh no. Is this Bellevue? Okay. 7 Strand Road, Bellevue. South Africa tinenge tiripo. For you to get more information, it's good for you. We are kuma numbers edu ema WhatsApp. Join our WhatsApp groups. Jino kubatsira uti ujoine ma pages edu. And Bellevue. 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 Yeah, okay, so it's 7 Strand Road, Bellevue. Mu Cape Town tinenge tirikom so 24 April is an all-night prayer. Come in your numbers if you are in South Africa, whether you are in Joburg, wherever you are, let's meet. Don't forget, tomorrow, tinenge tine prayer tete. It's a prayer and fasting. Tichinama tatiripa state lottery. We are just praying for a new season. And the good news is Friday and Saturday, tinenge jakare tiripa state lottery. Kubanengwa za 5:30, the 5 p.m. every Friday and Saturday for our Easter conference. Tichange tiripa state lottery. Kuitra kuti vanhu vasanetseka transport. Then muswe Sunday, tichadzokera at our church venue. The best way for you not to miss all this information, please call our number, send messages, and join my groups, Edu Emma WhatsApp groups. Number is not 0780 800 502 0780 114 141. Then 0774 553 514. Vari ku Cape Town ngatipinde ma groups awa, vari even local vari kuda transport vanda kuti vazive kuti chinowanika papi. Let us join these WhatsApp groups. May God richly bless you as we prepare for our Easter. Right, vari kuvunza kuti ku Cape Town dziri nguva iyi. Cape Town tete it's going to be a service, right? It's going to be an all-night prayer. Okay. Saka kuto kurumidza, because I think we have more than 800 people who have registered with they are coming. Right. So I know my numbers aninga kati one day saka kurumidza ungozwanira pekugara pako so that usazo I don't know, but usazoshaiwa nzvimbo. So let's come as early as we can. I think starting by 6 p.m. kunenge kwatovhurwa already kuvenue, but let's come as early as we can. Inguva yekutsvaga chiso chaMwari, takudza inguva dziripo, hande tinokumbira maoff kubasa. Tingowana zuva ratinotsvaga chiso chaMwari. Anditika. No, thank you so much, Prophet, for coming through. Tudango kutendai
imimi tosangana mangwana ku-State Lottery Hall Maneru nai. Tomorrow, Tete, let's meet for prayer. All right. Okay. And by the way, tudangotenda nema tickets e Mother's Day amakatenga achakaona muchipa na mama vakauya ku all night prayer ma tickets aisvika iwo 100 e Mother's Day yemusi wa2 May. Thank you so much. Tinotenda Tete. I think tine mamwe atikufanwa kuwedzera hanzi ana mai vakauya ku road show nekudomboshava. I think ive mahambasi. I think tiri kufanwa kuti tiwedzere matickets iwayo. Isu tiri kuinvitewawo here ukoko? Aiwa, Mother's Day. Father's Day iriko musi wa13 June. Munoya mwana baba. Father's Day munoya musi wa13 June. Anyway, thank you so much, Prophet, for coming through. Anditika. All right. Okay. On that note, please don't forget Mother's Day. Harare Gardens musi wa2 May. Tiri kuti chi mudzimai wese ku Harare Gardens. #mudzimai wese ku Harare Gardens. Chiri kuitika kuchazenge kune ma celebrations e Mother's Day Harare Gardens. Tickets are on sale. Ari kuita iwo $30. Wangobata ticket iroro, automatically you qualify for the draw. Change kune mbairo zvinhu zvakawanda zvakasiyana. Midziyo yemumba inosanganisira ma stove, ma TV nezvimwe zvakadaro. But our biggest prizes anenge achazowinwa padraw iyi, there are 5 cars and 5 residential stands from Destiny of Africa Network. So please hurry and get your ticket kana kutengera that special woman in your life anonzi mother. Saka munofona pa namba dzinotevera 0786 528 180 ne0718 508 815 0786 528 180 ne0718 508 815. During the Easter holidays, my tickets they'll be available per cloud session. Muna George Slundika na First Street. Vada utenga ma tickets munoenda ikoko. Uyezve pama numbers aya will be open for business on Easter Monday. Munokwanisa kuya kuzokollecta ma tickets pamwe chete nekuita sei nekutenga vanenge vachida ma tickets, but any other day except on Saturday munokwanisa kuenda pa cloud session George Slundika and First Street. Saka tosangana mauya kuzotenga ma tickets.